I greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Today, without wasting much of our time, we are going to go straight into the scripture from the book of Revelation, chapter 3, verse number 20. These are the words of Jesus. They are written in red. The Bible says, "Behold, I stand at the door." This is Jesus speaking, and he's saying, I'm standing at the door. That means he is not inside, but he is standing at the door. And knock, if any man shall hear my voice and open the door, I will come in and sup with him and he with me. So I want you to see that Jesus is standing at the door and he's saying, behold, I'm standing at the door. If any man shall hear my voice and open, I will come in and sup with him. So from this scripture, I want to talk about the rejected king, Mambo Akarambha. We are seeing this generation inoclaima kuda Jesu yekuti ukaona munhu wese hapana asina chechi yake, hapana singaratidzi kuti ari kunamata. But ukazoda kuipa the word test, uchaona kuti they don't love the word of God. They love their churches more than they love the word of God. So asi pari kudiwa vanhu vanoita vanodedera kana kuti vanoremekedza shoko raMwari kudarika zvimwe zvinhu zvese. So iye zvino ndinogona kutaura kuti this generation yakavharira Jesu kunze. Ndosaka achitaura ari kunze kwechechi. Achitaura ari kunze achiti ndakamira pamusuo ndichigogodza, because he is not inside. Mukati vari kuita zvavari kuita zvavo, but Jesu nezvake havasi kuda nezvake. Why zvichiprova kuti havasi kuda nezvaJesu? Because they are rejecting the word. Because anti-word is anti-Christ. You can claim to believe Jesus, you can claim to believe zvese zvaJesu, but kana usingadi, kana kuti usingaremekedzi the word of God, that means hausi in love with Christ. Ndosaka Jesu achiti, if you love me, you keep my commandments. The greatest honor that we can give to the Lord is not going like to the mountains, trying to do all kinds of sacrifices, crying and do all kinds of things. But the greatest honor that you can give to God is to believe his word. Kungo remekedza shoko ravo ndo honor yatinopa, kulisten kuma instruction. That's why the Bible tells us obedience is better than sacrifice. So it's better to obey than to try to give all the sacrifices that tingaedza kuda kupa. So Mwari vari kuti iwo, I'm standing at the door and I'm knocking. If any man shall hear the voice. I want you to see, to underline the word voice. What is the voice? Nderipiko voice iri. It means if you can hear, the voice is the word. And who is the word? The word is Jesus Christ himself. So paunogamuchira that voice, you are accepting Jesus. But in a generation yevanhu vanotaura kuti waparidza Jesu, siya nezvokuparidza mascriptures. Ndeupi Jesu wamuda kutiparidze nezvake kana tikasataura the word? Because Jesus is the word. So uchaona kuti maJudha paakaramba Jesu vakamuita crucify, vakamuuraya ari munyama, in the flesh. But this generation iri kuita crucify Jesus pumapulpits. Vari kuuraya Jesu in form of the word. They are denying the word of God. That's why the Bible is, in vain do they worship me, because they are teaching for doctrine the commandments of men. So uchaona kuti vanhu vanokoshesa zvinhu zvavo kudarika shoko raMwari. Ukamupa shoko raMwari, unonzwa achitaura kuti aiwa, no, my church says, my bishop says, aiwa, according to my own opinion, according to my own thinking. But the Bible says, let every man's word be a lie, but only mine be true. So uchaona kuti voice iri ndiani? Because ndo rinotaurwa muna Genesis zvikanzi neBible, I heard your voice walking. How can a voice walk? And when John was speaking, he said, I turned to see the voice that was speaking to me. How can you see the voice, John? This voice is a person. This voice is a being, is Jesus Christ. He is the word. So he's saying now, if any man shall hear my voice, shall hear my word, I will come in and sup with him. So uchiona kuti kune vanhu vokuti vari kutoda Mwari zvakasimba, vari kuratidza kuti vari kuda Mwari, but word havasi kurida.
ende kuna mwari vari kutonzaiwa no mwari vari kutaiwa vanhu ava vandide. Ndoso ina Deuteronomy chapter 13, if you read it usingamanyi Bible noti if there arise a prophet among you achiprofesaya zvinhu zvichita come to pass, everything chaataura chiitika, everything zvikanzi then obva azoti let us follow after other gods, or in other words let us follow after some ideas zvisiri shoko raMwari. Zvikanzi neBible don't follow that person, because the Lord your God is trying you to see whether you love your God with all your heart. So nyaya yekuda Mwari nemoyo wese inodeterminwa nekutenda kana kuobeya kana kuda shoko raMwari kwaunoita, kutora shoko raMwari as the absolute. That's why Jesus is saying, if any man shall hear my voice, I will come in and sup with him and he with me. But Jesus is out of the church, because if you tell a person kuti address properly, anokudza kuti aiwasiya nezvedressing yangu izvo, haundiudziri zvokuita. But yet the Bible, the word of God, rinotaura about dressing. If you tell a person kuti asiye fornication, anokudza kuti aiwasiya ndiite nezvandiri kuita. Why? Because chaari kungoda is Jesus, because hapana munhu asingadi Jesu anoporesa. Hapana munhu asingadi Jesus as the redeemer, as the giver, as the provider, as Jehovah Jireh. But kuzomutora as the Lord, as kuti ava master weupenyu hwedu, ndo patinozoremerwa ipapo. So ndiri kuti nini, you need to have Jesus as the Lord of your life, kuti adetermine everything. Shoko raMwari ngaringe riro rinoinfluenza your life, your dressing, your likes, whatever zvaunofarira, ziva kuti zviri kurunzirwa neshoko raMwari. Unofanira kuzvibvunza kuti zviri kurunzirwa neshoko raMwari here, zvine influence yeshoko raMwari here. So what I'm saying as I'm concluding, tiri kuti isusu tora shoko raMwari, you need the word of God, you need to value the word of God, you need to accept the word of God more than you can accept the creeds. Ndosa chinoti vamwe vanofamba nema-creeds akasiyana siyana vachitaura kuti aiwa no izvi zvakati hatidye nguruve, hatidye chii, hatidye izvi, all those things vanotaura. Hanzi anosvika anokudza kuti handidye pork ari kumba kwepfambi, just anovalue ma-traditions more than the word of God. So what you need is to value the word of God. Value shoko raMwari, ndo ona hombe yaunogona kupa. Ndosaka Bible iti many shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. That's why Galatians 1 verse 8 says, even we or an angel come and preach any other gospel different from what we have preached, let him be accursed. In the book of Revelation chapter 2 verse number 2, the Bible says, thou hast tried them, which says the apostles, and you find them liars. How were they trying them? Vaivapa the word test. Kana vasiri true to the word of God, vasiri true to the doctrine of Christ, then vaibva vaona kuti vanhu ava vanga vari vekunyepa. So what I'm saying, what you need is the word of God. What you need is the voice of God. Unoda shoko raMwari, ugare naro, utore shoko raMwari as it is. Paunoverengegwa verse from the Bible, take it and believe it, or practice the word of God. Mwari vakuitirei zvakanaka. God bless you so much.